Nyebondi pachkwadi bonda guna kumbo bozi ndibate murume wangu liti kuti nditobonde aimire nabangurati nditobonde ari gumbo nditobonde mwana panoda seka samira asikubuda mati mungaze mutati yangu aisusumuka aiwa munotaure yai baba zera rangu lile ini chokwaliwa upenga hakuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko pamusoro ichangamiri inofunga handina mazuva akawanda chachati ndikire dare ndezvekuti mudzimai ndakadanana naye 2022 kufunga ndobva wauya kumba shure kwakutopa tikabata November, December, January, February, March, April, May, June, July, August. Kati gere zvakanaka pasangana problem. Tatanga September, ibatatanga kunetsera mumba. Vakandoreza samuri pamukudizi unyaya. Inini ndi amai mukadzi akati achandida. Kuti akasimuka pamba akatiza akaenda, indaenda kumunda. January, so 25 January. Indaenda kumunda ndoba. Wapachera mudzimai. Baba ndio kuda pachina mudzimai kuti sekuti ndakazomteera akanditi nyini zvomurume andishanda kana asingo wake cheki amai nazvinja kutaura baba nyaya iripo ndekuti murume wangu ashumba kuti ndizobva pamba pavo kuna January chokutanga murume wangu ndinomuda handimudi munomuda chitaura ndizobva pamba pavo na January pacho pa Christmas vasatanda kumuntu pachiri pamba vanditi twabadzi sakuti ndingati ndi ehova twabadzi vanipfurira vapedza kutabadza ndingati ndinasukwasa kuenda zvanzi kuendawo ndingati kone zomwandipa ndemba kwedu here panzimaka ye ndingati vambata ndibereke panapo ndingati pandea kuti ndomangu anditi andibereke ndingomwe ndasikagana 2 years pa 2 years papo dakubeka vana panapo ndamwana ndingati wadaiti saka pamwe tinobeka seko ndegani peyangu andingambatapo vati mumba tebonde andibumba kundowadzi aneinjana anzodzi mulugumbu ndikati tite bonde andimafuti ndondidzimba saka semwana tada mwana saka ndibata mwana ndegani yangu ndibumba vadzi makateerera yashumba adzimai venyu vatsana amai mudzimai ndifunga ndakagara naye ndifunga ndakaita 9 months ndakuudza kuti ndakatanga kugara nemudzimai November, December, January kusvika August tatiwirana mumba. Tatanga September kusvika 25 January paakazotiza mumba mamusina boni. Nditeererese zvakanaka. Ndachida kuti mazwi ataurwa naamai okuti mimi kana makuda kuti abonde noti mimi kune makute rangu kutaseka chokwadi ndakamutorere komwedzi yese atagara yese taachigara sei ndakaroora mudzimai ndikabvisa mombe dzangu 2 ne250 grocery ndikaenda kwazvomari mombe dzangu 2 dzandakabvisa nemudzimai wembi makambofamba here kuti sei mwana asiri kubata mwana kuzara mwana aiyoka baba inini ndine vana vandakabereka 2 nomudzimai mudzimai wangu ini naye wandakatanga kuroora akashaya 2017 ndakaita vana 2 vasikurira 7 avasi kutaura kuti kumbotora nemadzimai enyu kuti madzimai atimbofamba ikada kuona kuti sei mwana asiri kubata ipapo chakaitika ka ndezvekuti ndakuudzai kuti kubva November kusvika December kusvika August handitika mumba tachivira zvakanaka asi tatanga September tichienda mberi onde mamsisina bonde here baba vaikunyimai bonde saka ndizvandikuudzai kuti kubva September watakatanga kusvika January wakatiza onde mamsisina mumba ko inini zvamapuhwa mukana nedare kuti mutaure mamadi kutaura nyaya iyo pamberi pedare kuti inini ndinonyumwa bonde naamai avo kuti amai ava kutangirai kutaura pakanaka chaizvo inini ndifunga ndakazoteera mudzimai abuda aenda kwasikuru wake padhamu rekwamagobo tasvika ikoko ndifunga ndakasvika mumunda musi wa 25 January tasvika ipapo ndobva tashedzwa ndobva vauya vagara zvatakaita iso tagara tese paipai zvikachinzi inini chisi kunesai muzukuru zvikanzi inini ndikushungudza nemurume ari kunditi inini kana ndiri panguva yangu anotiti yatite bonde ndikati amai pane mwedzi mingani semuchitange mombe kuti pasekare pamberi roma chinodzikira nyaya kuti kunesana kumba inayo kunesana nyaya bonde mabva kumba kwamatiza mauya kuno kwanditi nhasi ndakuteerai sei chiri kunesa mumba kuti tisaite bonde nemineni tine mwedzi mingani tisingaite bonde tese
akatizama ya vakaenda ndiri kumunda 25 January ndikavatera kuna asikuru akusamba nyama asikuru akanditiwo zvikuru chiona ambuya yako palapa avapo vari kumvuru zvatakuita zvinhu zvokuti takushedza ambuya kana vauya ambuya wako panapa tokushedza iwewe naambuya vako neni sekuru naambuya otaura mukadzi kuti ini mumandicheta mumandichada ndofunga ndakadzokera kumba zvadziyochidzokera kumba tichakufonera kana ambuya wako auya vanga vari kumvuru ndagara mufunga ndakadzokera kumba February 17 ndakadzokera ndasvika ndakasvika chinzi mukadzi wako panapa ambuya wako akafanira mukadzi wako aine kumvuru ko china ibaba inge mukati mukadzi muchagara naye pano kuti ndaida mukadzi wangu tagara nofunga ndazi kuti vaone pamuwadzanai kubva ndavatera kumhondoro ndakasvika kumhondoro zvinzi hapana pavapo kubva ndadzoka kumba ndibva ndadzokera futi ndakaita kufunga full time ndichitsvaga mukadzi uyu asi vainzenga so handiti ka saka ini ndakudzai kuti kubva November vachiuya pamba ndofunga takati November, December, January, February, March, April, May, June, July, August, September. Takagara zvakanaka. Asi kubva September timbomirai basi tazvinzwa zvamatsana nguva manzwa zvataurwa naamai ndazvinzwa chaizvo vati ndikuda kudzoka kumba kwangu munoti kudii hazvina kuti handina kumuramba mukadzi ivava mukadzi vana kumuramba ina ndakuudza mukadzi wako akaita kutiza musa 25 January ndikamutera ndikamutsvaga nomuka 4 times ndikutsvaga mudzimai wangu mukuru wangu ndingaramba dzokera asi aitiza anga asikugari pamudzimai kumhoto ndofunga ndaenda asi vati ndikuda kudzokera kumba kwangu hazvina kuipa vatambira nemaoko maviri mudzimai wangu ndikamubvunze ndakamurova here pari pa ndakamutuka here 3 June ndofunga musi wa 25 January shoka vakarongedza mbatya dzavo vakaenda right 3 January vaenda ndofunga ndakazovatera musi wa 26 kumba kwenyu rini musi wa 3 June vatabata uno ndipavakaya vakarongedza midzi yavo yese ndobva vaenda kana nhasi nyaya iri pano ndeyekuti musapedzerera nguva muchitaura dare zvinhu zvekunyika kana mati inini kudzokera kumba nhasi munofanira kuenda kumba nhasi asi kana pazowanika zvimwe zvinhu zvokuti baba vari kunetsa kumba ipa munodzoka kuno kudaro but kana pasina zvanetsa munonogara kumba zvakanaka kune imwe problem here machama mabvira chiini pamusoro ine rabya kumba kwashumba nyebondi pachkwadi bonda guna kumba bozi ndibate murume wangu nditi kuti nditobonde aimire nangorati nditobonde ari gumba nditokadza mwana panoona seka sina samira ndakadaga ndisibuke nemume wangu abanyararai ndakubvunzai mubvunzo wamai shuwa kutaura kwenyu kuri kunzwiwa ndiani wamakaudza kuti ndiwo dambudziko rikumba kwangu murume wangu maona kuti kumba kwenyu kuno dambudziko handitika ndiani wamakaudza kuti ndo dambudziko riri kumba kwangu andaudza kuti ndazvivanza mupa mangu ndazvivanza kuna vanhu patikabondendera munoda asika manje imi mukavanza makatadza because imi hamuvanzi chinhu chamakainga ndochakabvisira mombe dzavataura vatinarabvisa mombe mbiri zvimwe zvipamusoro vaibvisira zvinhu izvo vatika imi hamaizohwanda imi wee mombe dzamakadya dziye makadyira mahara ose uku kwandaneriwa hapana chirudi chiri kubuda mupenyu hwavo pane mwana wanawo here asi vabavawo kana kuti havatorera vanatonawo tu amo about that way saka ndizobavawo vakaitira kuti amai avo vakatiza pamba pangu nekuti amai ngomwa ngomwa unobuda pane ndakambozvara here pakazana ini murume uyu handakutaura baba ipapo kwete nyaya nyakabwa yakunetsera papande pekuti vari kutuweni muri wanyi makoni imimo muri kuti ava kuti vari kukunyima ikoni ungu chokwai kumbofamba sei vakanaka chaizvo samuri kunyimana muno mudari mambo kutenda ichezvo mai kuti gadzira mudari handiti mudzimai ative ndakudzikira kumba handiti ka kudzikira kwachaita kumba inini zvaitika kumba tadzikira kumba ndinai ndikutaura ikuti zvinenge baba zvavari kutaura zvobonde zvacho aiwa mungazomota kuti nini hasi kubuda mati mungazomota kuti yangu haisi kusumuka aiwa munotaura ai baba zera rangu rino inini chokwadi zera renyu zera rangu ini ndakura zvakaita aiwa zera renyu handina kuipa handiti asi manzwa kuti ini handisi ndichapupu chenyu kazi uyu ndichapupu nototi aiwa baba vachi hapuna imimi uyo mukuti akatizisa
Ha? Nyepa. kunyepa Aradzekerai kuma. Ukatamba vanhu vanooneka. Hazvinetsi. Dzekerai kuma. Tokuonai musi wa30. Nhasi amai matambira kudonda kumba nhasi hakuna mangwana ngati nhasi ndiyemba kwani ndiyemba kwenyu kuzosangana musi wa30 Uri kumuda mukadzi wenyu? chaizvo mama andakumuva mukadzi wangu andakumutuka mukadzi wangu ndane pachimudzi kuti mudzima yangu Mama murume wenyu? ena asingabude ndaimutera full time zii Teererai kana ini. Mama muda murume wenyu? Zvanhasi mukutenda umu? Endai mugadzisa zvinhu. pamusoro ichangamire 3 Juni ka vakauya vakatakura mapoto aiwa vari kutaura kakutara kutaura vakada ichangamire totendai Madzimai nyararai. zvinotsvagwa nevanhu zvinotakurwa nevanhu vanodzora sekutakura kwavakaita kana vachitamba nedare rino vachazozviona kuti kumberi uko havana kuita sei havana kukwana Zomarema mwana wako ero? Muzukuru? Rimwe chete uya. pamusoro nofunga musi wa2 ndikaenda kunyaradzo ndikaona musikuru ari kunininawo ndikati iwe panapa ndobva taura nyaya yake kuti musikuru murume so nemurume ano makore akadai inini ndikamira so zvino ini sikuru ndikuona kuti ndikarambe ndiri papo ka ndoguma ndamupa hanzvadzi kurorisawo saka inini murume uyu hapana chinhu chiripo ndikabva ndati Hapana chinhu chiripo kumini akura. ndikati iwe zvoita chibva kuno ukasvika mushamba utora muroora wangu ari mushamba woita purani yekutirepa murume kuenda kuti murume ndadzoka ndaya kuti nditore zvinhu zvangu uzoiye kana achikuda kuti ugaripo ka anokuti aiwa adzima tigari pa ndakazodzoka musi uno musi womandeinai ndikasvika ndikanzoti uyo akatonzi takura mudzi wako uende kwakauya nanambuya wavo vakauya naambuya wavo nomukoma wavo ndo ndikutaura kuti imi makavati chii vauya Adhara. taurirai isusu Mukuru wangu. kuya kwavakaita kuya kwavakaita vakaya vari 4 mukoma wavo paufa noamai anhamba ina basa zvaine vakasvika vakati sitatumwa kuya kwakaita mukoma wavo achiti sitatumwa naambuya venyu vakatiwo endai kumba kwaashumba ashumba vakandifonera vakatiwo madzimai ngavai vatorechi midziyo yavo ndikati amai makasununguka handakukuvai pano handakukutukai imba yenyu ndoipi shokapinda umu pamubva varovedzawo kumwa kapu masipunu machi zvese ndavaenda Ogara kuri mukuru wangu. pamugagawa kuti ana mugagawa pabridge tisati amuka bridge apa bridge rapo je ana mugagawa Endai kumba mogara. Nhasi gumba rorwadza. aiwa changamire ka inini nguva ine chanela kuera chokwadi ini ndakaita accident 1970 kumvurwi ndine pini yandinayo saka nguva ine chanelo soka iyo zvikanafambanira kubva kuroad vakusvika panapa ka ndikurwadziwa ichi Kasi nhasi asi zvandiri kutaurawo Gara. chokwadi changu Kwadza kuti mtengo chakaipa wedoro. changamire hazvina chakaipa changamire maziva matana ndaanzwa mudzima yangu toenda kumba hazvina chakaipa nhasi mborwadziwa ngani. hazvina kuipa changamire hazvina kuipa changamire inini chandisiri kudaka handisi kuda kuti ndizonzi uyo azivanwa nochikomba kutsvaga imba vanhu Imi mitaurai zvamuri kuziva. anomaonaka paakanditaura nyaya iyoyo ikandibata chaizvo ngati Mudhara. Dzimwe nyaya taurai madzoka. orit Mama. Torai dedhimende. Batanai maoko. Atoraika. Iwe bata ruoko. isumuka imene Unomtenga ichangamire